Zvakaoma mufundisi. Anyways, takuenda takuonai. Ameno mune zvamanga muchida kutisangana uri gokuitira here. Sezvo accident yaitika vasingazivi, tangoti muvazivise mashoko mashomanana ezvamuri kuda. Nogodo mu 78 mabanana chete. Ndinogona kuzwa zviri nani. Ndikuda zvinhu zvakawanda. Nokuda kana masweets nemachocolates nemacakes kana kuti mapizza. Ngandikira kana chicken in mondipo kana kuti sadza nemaguru masombo zvese. Pastor. Okay, ndareceive a message kubva kuna overseer. Vari kuti ivo verengai Matthew 17 verse 21. Inoti iyo zverudzi urwu zvinoda kutsanya nekunamata. Saka zvechikafu izvandione zvichibuda.